Baba Harare vazotaura real reason yavaregerera gospel vakati vanhu ivava havadi kubhadhara aiwa ndodzokera kumabawa kwekuti munhu akanakirwa nemusic anondikandira pay yose. Vakumikidza mama artist vakati musambofa makaita zvekuimba gospel munofa nenzara. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Regai tingomanya tipinde munyaya yavo kuti vanyora vachiti kudii. Asi tisati tadaro ngatimboyeuchidzanai team diaspora kuti vedwe kana muchinge mawirwa nedambudziko rorufu uri kunyika yavatorwa munozviitawo sei. Maaccidents ari kuitika out there. Tiri kuti isusu we have a cash funeral policy inongokupa immediate cover kana uchinge wawirwa nedambudziko. Inokava zvakare extended family that are back home, vanokava zvakare immediate family yauinayo ikoko. Pane a few months the waiting period kune any other a cause of death, but kana ichinge iri accidental cover aiwa unobva ukavwa immediately. Munoiwana ipi yakadaro. Ndiri rakanaka guys. Ngatijoinei. Ndichasiya link description box umo uye pa first comment. Just follow the link mubva mawana kubatsirwa nemaagents edu. Regai tinzoti Baba Harare vataura vachiti kudii. Vanyora ivo ndokuti this might sound controversial, but it comes from my heart and from my own experience. For the last year, I've been on hiatus from secular shows and performing exclusively at gospel events. As a Christian, as someone who is part of this community, I feel I have every right to speak on this. I've been blessed to experience both worlds, the secular stage and the gospel stage. From a ministerial perspective, gospel concerts are powerful. They spread the word, they win the souls, and they glorify God. But from a business perspective, it's a different story, and I would not advise any upcoming artist to rely exclusively on gospel shows. Here's why. Too many times I've been booked to minister at church events and conferences, only to struggle afterwards to recover even my basic expenses. Even people hide under the idea that because you are ministering for the kingdom, payment shouldn't matter. But let's be honest, I'm not only a Christian, I'm also a human being and an artist. This is my work, my livelihood, and I need to survive beyond the stage. In the secular industry, I've never once had an issue with payment. In the gospel industry, it happens far too often. If we really want the gospel genre to grow, to travel, and to stand strong, we need to treat gospel artists with dignity and fairness. This is not just singing, it is ministry, but it is also a business. Let me give you a recent example. On Friday, I went to minister at a church. Dopa flyer ticharisa hapo murione. I didn't charge them a performance fee. All I asked for was a token of $200 to cover my fuel expenses. Instead of being met with understanding, I was met with rudeness. Suddenly, I was no longer a brother in Christ, but mocked and called a comrade. Screenshot erora taisa. This is not kingdom behavior. This is not how we build each other. And it's one of the reasons the gospel industry struggles to move forward. Lack of respect, lack of accountability, and non-payment of artists. I'm not posting this to attack anyone, but to spark a real conversation. We don't talk about this enough. Kanori promoter, a church or organizer, please do better. Honor your word, respect the artist, support the ministry in every sense. Chandishwata is the lying and giving me the runaround since Saturday. Kwakuzotaura Chando today. Shame on those who exploit others in the name of Christ. Let's do better as a community. Kwakuri ku Kingdom Faith Church, a night of remembrance. Kwakuna Pastor Musa, Pastor Maendere, Nyasha Mtonori, King David Baba Harare, Carlos Green, and Agatha Murudzwa. Doma artist akaenda uku. Baba Harare vaingoda 200 kuti vango dira fuel. So vari kubvunza vakati baba mari inongosendwa organizer ndobva vati comrade this hour here I told you I'm working on giving you more work, that's why I'm here. I don't like this at all, being chased like this. Comrade musadaro imimi. So ndo mashoko akabva kuna organizer ndo zvazoita Baba Harare vati aiwa kuzvindira kujiti here tikati koi vanhu vozunza mazakwatira koi mari yopinda kudai zvidhakwa here mungazvigona imi zvakauma. Vazowedzera Baba Harare vakati PS maartist ekugospel mazhinji
vanofirai kunzi maKristu haadaro, but kuno tinodaro manje. Ambuya apiyaso nevabvumirana nazvo vakati finally someone has spoken the truth. Havadi kuinzwa nyaya iyoyo. I'm very sorry for your experience. Ndevamwewo vekumachechi, may it be well with you. Sometimes isu vechechi tisutotodzinga vamwe nezviito zvakaipa. Musakangamwe chechi haina perfection. Chechi ine vanhu vanotozvitamburirawo. Chechi yagara chitori chipatara. Aripi uyu ari kuti comrade kuna King David timuendere difference wadaro maibhandawo ndokuti sorry hako, so embarrassed as a minister too. Ana maibhanda vanoitawo zvekuimba. Ndo ma conversation atinenge tichida kunzwa kuti zviri kufamba sei. Baba Harare, this needed to be said, and you said it with boldness and grace. Too many churches expect artists to pour out without pouring back in. Ministry does not mean martyrdom. Honor, respect, and accountability should be the bare minimum, especially in the house of God. You are not just a vessel, you are a professional. Welcome back to the secular stage, not because you've lost faith, but because you've reclaimed your worth. May doors open, may your gift thrive, and may those who once overlooked you realize what they took for granted. Keep shining, keep speaking. We see you, we hear you. Pastor Praise Vati, we understand this deeply, and I share the same concern from both a business and ministry perspective. Gospel music is in a very difficult space. As someone who's done music since childhood, exclusively in the gospel sphere, I can say this honestly. Many Christians, especially leaders, expect gospel artists to minister for free, while they themselves would never work for free. That double standard has hurt the growth of the gospel ministry. Ivo vafundisa vanozvihoresa dzimwe tithe. Pano umwe ndakazomboti ndipewo kachikwereti akaburitsa envelope yetithe yamainingi akati iyi ndogona ukudza kuti hamune ka 4000 kanowanikwa umu. Vanhu vari kutozvidyira mari dzetithe idzi. Ko kungoti ministry yako ikure uchiinvite maartist uchibhadharawo mari. Handiti zvinongofadza munhu wose. Asi ameno maybe totomirira minister madungwe vari kuheaven uko vanogona kutivigira soko rabva ikoko. The truth is, ministry and business are not enemies. Paul writes the laborer is worthy of his wages. Yet in many cases, when it comes to gospel music, we hide behind spirituality to excuse exploitation. Personally, if I were a promoter, I would hesitate to invest in gospel concert. Not because the message was weak, but because the culture around it has made it mostly impossible to thrive financially. Vanyora tsamba yavo yakareba chaizvo, asi vari kuburitsa pachena kuti kugospel uko kuno exploitwa munhu. Unoenda uchiti ndichanobudirira. Baba Harare vakatoona kuti feme vanga vainayo mastreets vakaitora vakaikanda kugospel uko vaizongoita famous vari voga nekuti kune maartist anotozvistrugglirawo ikoko, but aiwa zvakanofamba nepamwe vakatanga kupera masuro vasachakwanisirwa kuenda kujimu. People like Selma Mtukudzi and husband are devoted Christians, and they still do their secular shows. Shakata is a pastor and still does his shows outside church. We are the salt of the earth. We carry Christ in us at every place or stage we go on. Ndevamwe vari ku-encourage Baba Harare kuti aiwa chero mukaimba henyu GT tikaita zvimwe, imimi you are a Christian mukati uye you still carry a Christianity pa stage. But querying inozoitwa na Baba Harare regaiti siyani nazvo. Calling yako ndeye kuti simudzisa hate dzemurara kuti jo izvo ameno mai vamakuitei tona matakumba uye Sunday moenda kuchechi, asi isu tiimbirei dhongi rine mastaira. Ndaita heartbreak moti pamai vamaguzoti Father Daniel ndi Father Davita. Zvinhu zvacho ka zvakauma. Bamninika zivai mashoko aya. Gospel is not a business. Kugospel uri kuenda kunowina souls for Christ. Iye kuzoda kuti tibhadhare aiwa tidaro. Imimi bamnini wandirai kujituku. Muchiita zvamunoita, muchikwidza murara, muchiita izvozvo. Iyi nyaya iyi yekuda kuzosvika moda kuchinja industry yagara isinga function nemari, aiwa hazvichandi zvichidaro. Just come back to GT. That's where you end your bed. Don't try to drive my trucks ne class 4. Waibata siyana nazo.
ndozviri kubuda mumastreets izvi. Tiri kuti isusu baba Harare vati aiwa bheta vadzoke havo kuchiti, nekuti kwavari uko chero muchato haumiri, sadza charo kuti riiswe patafura ihoho. Imi kani, to leave a comment on what you think panyaya yedu yababa Harare.